Alright. Kuti anorega tinomboona kuti kwakati sezvamaitawo kuti harega timbonoitawo pakati katimbonoitawo pakati handi manzana kupa mhinduro kuti kuedza hazire kuti zvamaudzwa izvi pane chabuda ere kana pane hapana chabuda handimaona manje. Okay. Makasa ekuti win or lose mutambo kuti timu inawina ndeipi kana kuti inoruza ndeipi. Alright. Saka zvekugesera zvamunenge kuita kuti yangu timu inowina chete yoruza mozoti but nditofunga kuti inowina handandoona kuti zvinofamba zvakati. Alright. Kosaka chikwesha manga haperi musi umwe chete. Okay. Unomuramba muchikwesha usikaperi. Vano hamuna assurance yamakapiwa mudikani, makanyorerana papipasi kunzi guarantee assurance. Kunyorerana nani? Neamuri kuti akakuashua yandi matai was assured. Makanyorerana papi? Hatina kunyorerwa ritendo. Saka hapana assurance. Mari yamakabhadhara ndeyenguva nemunhu waMwari. Imakatoita nguva nemunhu waMwari ndonguva yamaibhadhara. Ndakupai good example yekuenda kuhospital. Vanhu vari kuva muchipatara vari kupiwa refund here vaenda kwadokta. Saka ndouya here kureview right? Saka ndouya kureview. Review? Makaenda kwadokta kureview yemahara. Po una dokta, po hasi dokta. Po hasi Mwari. Po akatokubatsirai nguva iyoyo zvikatopera. Kumari yangu saka imi mutori nechikwereti kunoku kana mutaura zvekuti zvaApril. Mutori nechikwereti chedu muye nemari yedu yaminayo. Yechi. Right, nyaya yazoshata zvino mhuri yeZimbabwe. Tarisai muone takaita yatingati ko kuchechi kwaMiracle Paul. Tida kunzwa kuti vanhu vaya vanochita no kwaMiracle Paul zvinhu zvakamira zvakadai. Right, iyi ndiyo conversation yatakaita tichivafonera tichinzwa kuti zvinombofamba sei kana munhu achida kubhuka 1-on-1 uyezve machances ekuti kana wabhuka 1-on-1 unobatsirwa ndeapi. Saka iyi hurukuro yatakaita nevekwaMiracle Paul. Uyezve tisati tapinda muhurukuro iyi toda kuti munzwe umwe wevamwe vakanga vabhuka 1-on-1 yavo zvikasashanda vanobva kuBulawayo vanonzi Vimbai vakatadza kuwana mhinduro mushure mekunge vashandisa zvinhu kana kuti anointing oil, anointing stickers ekwaMiracle Paul. Vachifonera vekwaMiracle Paul isusu ndobva tazoitawo follow up tikawafonera vakatipa mhinduro iyi. Ngatipindei muhurukuro yatakatanga kuita hurukuro yakaitanga kuitwa nasister Vimbai vekuBulawayo vachi demba pamusoro pemari yavo yavanoti ivo vakaruza kuburikidza nekunge vaenda ku1-on-1 ivo nababa vavo. Ngatinzwei nyaya yavo uyezve tozonzwa isusu veJCTV Africa tichitaura nekwaMiracle Paul vachitiudzawo side ravo kuti zvinofamba sei kana uchinge wada kubhuka 1-on-1 uyezve machances ekuwana munana anenge akamira sei. Ngatipindei muhurukuro iyi tinzwe kuti zviri kufamba sei. Mozotiudzawo imi mucomment section kuti munozvionawo sei semhuri yeZimbabwe. Alright munhu wacho. Alright. Makadini? Chipeni makadiwa. Tinofara, ndinokumbira ukakubvunza. Unza yenyu. Ndakambofona, ndakambouyawo kuHarare iko kunchida kubatsirwa. Okay. Saka handinawo mhinduro yandakawana zvangu, saka handiziwo kuti ndingaita sei. Alright, ndikani makauya rini? Ndakauya last year. Ndakauya namudhara wangu tikabhadhira 1,000. Alright. Okay, makauya munani? Takauya it was April. Tatone gore. Because maiti zvone ndaunoshandisa mvura neoil handitika. So dzanga dziri 42 days tashandisa izvozvo ndanga ndabirwa. Mukabva mandiudza kuti after izvozvo unogona kuona results kana usina kuona results womirira 3 months. Then ndikabva kuona after mvura yapera hapana zvandakaona mukandita ndimirira 3 months dzipere. 3 months dzapera hapana zvandakaona. Ndikazofuna Alright, aita zvinhu it's okay, tinenge takungotiwo zvakaramba kana after 3 months pasina zvamukaona zvinenge zvakarambawo.
ko mari yandakabhadhara zvakahamba zvakafanana nekuti makaenda kwadhokta mudikani vanhu vari kutofa vakatoadmitwa muavenues chaimo munodhura hamuna assurance yamakapiwa mudikani makanyorerana papipasi kunzi guarantee assurance kunyorerana nani neamuri kuti akakuashuwa yandi matai was assured makanyorerana papi hatina kunyorerwa ritendo saka hapana assurance mari yamakabhadhara ndeyenguva nemunhu wamwari imakatoita nguva nemunhu wamwari ndonguva yamaibhadhara ndakupai good example yekuenda kuhospital vanhu vari kufa muchipatara vari kupiwa refund here vaenda kwadhokta saka ndouya here kureview right saka ndouya kureview makaenda kwadhokta kureview yemahara po una dhokta po haasi dhokta po haasi mwari akatokubatsirai nguva iyoyo zvikatopera mari yangu saka imi mutori nechikwereti kunoku kana mutaura zvekuti zvaApril ndimutori nechikwereti chedu muye nemari yedu yaminayo yechii tinofara makadii zvenyu tinofara ndaidawo kubvunzawo kandi ndekwaProphet Miracle Paul ongo baba alright tine dambudziko ratakasangana nawo tiri kufona ndiri kuVenice ndekupiko kukadoma kunonzi kudoneni ya alright dambudziko redu rakamira rakadai pane mwana watakashaya mugore ra2013 kusvika nawo mwana uyo akashayikwa hatina chatakawana kunzi kana kuti takamutuma kumunda kumasikati saka kubva ipapo haana kuzombowanikwa haana kuzombowanikwa kana mutumbi wake kana anything saka tafamba kunzvimbo dzakasiyana vamwe vari kutudza kuti mwana wenyu mupenyu vamwe vachiti mwana wenyu akafa saka tiri kunetseka kuti tichiziva kuti mwana mupenyu kana kuti akafa hatichazivi because tafamba tatengesa mombe tiri kudi saka taidawo kubvunzwa kuti munokwanisa here kutibatsira pakadaro kuti tizive kuti tingakwanisa kubatsira nazvo zvokuti mungakwanisa kuuya kuchechi here tofanira kudi kuuya kuchechi kana kuti muita maappointment ne1-on-1 yamunoda kuti zvakamira sei ma1-on-1 enyani kakamira sei because taida kuziva kuti timisa musi weSaturday inenge 500 US kana iri Tuesday 1000 US kana kuti munouya kuchechi service kunenge kuchiitwa womachi service ayaya moona nemunhu wamwari kokoko ataanonamatira vamwe muchiudzwa pamwe munokwanisa kuwanawo nyasha dzekuti munogona kuwanawo profesi pamusoro pemwana iyeyo alright muchiudzwa kuti zvakamira sei okay maybe ku1-on-1 ndokwatingange tichida because maybe ku1-on-1 saka tinenge tichibhadhara mari mati 500 pamunhu mumwe chete handiziva kuti imi muri kuuya baba namai here kana kuti makamira sei tiri kuuya baba namai saka inenge ya 1000 zvaizvezvi taikwanisa kuwana 500 mukati tikati zvaizvezvi taikwanisa kuwana 500 inenge iri munhu mumwe chete ka imi muda kufamba muri pamwe chete kuda kuziva nyaya yemwana taida kuziva nyaya yemwana because mhuri yakatomire mukambochengeta zenyu 500 iwe mukauya henyu kuchechi mumboona kuti zvakamira sei kuchechi alright okay alright asi tikatsvaga tikawana imwe 500 tikauya zvinobuda here ndozvatopa pane mubvunzo because danga rapera baba ndinganyepa kuti zvinobuda imoona zvinhu zvatoda kubuda hazvizomira zvakanaka alright ndosaka ndakurudzira kuti munokwanisa kuuya kuchechi moona kuti zvakamira seiko kuchechi mwari anokudzirawo nyasha alright ndikati haiwa zvinotobuda zvinotofamba ane mambotaura muchiti tambofamba but zviri kutambudza saka
ini handingakukurudzirei kuti aiwa zvinotofamba zvinobuda. Alright. Okay. Saka vanenge vauya kwamuri mimi vamakambobatsira here vanhu vanenge vakaita vane matambudziko akadai? Zvizhinji zvacho kazhinji kacho isusu kana muchiita masocial media. Masocial media mune muri kungoitawo zvakasangana-sanganawo. Unogona kusangana nesituation yakaita senge iyoyo. Alright. Izvo zvinoitika kuchechi. Alright. Okay. Tenge tine wainzi akashaya. Amene zvaanoita zvembudzi kuita sei dzekuti kana munhu ashaya asingazivi kuti ashayira kupi. Vachitanze munotora musoro kuita sei. Kana makasangana izvo pamedia izvozvo akazouya hwake kuchitevhisi akataura kuti aiwa munhu muto akashaya haana kushaya. Alright. Endai pakati paari akasungwa nenyaya yekuti iye yanga first time yake kuti kuri kuSouth Africa kuti vakuda kuba inonzi ameno diesel kana petrol. Alright. Ndipo vakasungwa saka vari jeri rakati asi mutongo wake uri kupera muna March next year. Ufuchi March wacho akatodarika kudhara. Alright. Vataurirwa kuti akadini akashaya. But vakadini vakamuona. Okay. Saka ina handizozivawo kuti zvinenge zvakamirawo sei. Kana dziri nyasha masvikirwo muri muchechiwo so vanokutaura direct. Havambomira kuti zvakati anokuudza kuti pakati. Alright. So mubvunzo wangu maybe ndida kuzotaurawo nemhuri. Mubvunzo wangu ndewekuti kana zvaramba ndabvisa 500 ndozoita sei because ndataura kuti inini handiti zvinoita kana kuti zvinoramba. Animona kuedza tikati aiwa hazvina kubuda hazvina kuita sei imoyo wenyu imi ndiono kutuma sekufamba kwamunoita kuti tamboita mombe tazoita sei handizo kuti makazoitawo sei. Zvakaramba makazoita sei. Aiwa tinenge tapiwa mushonga katongomirira kuti zvichaita. Kwedu kuno kwatishandise zvemushonga. Munoshandisa chii? Isusu hatishandise zvemushonga. Maprayers amunoitirwa izvizvi ndezvimweya. Alright. Hazvizi kuti torai mushonga wakati itai mushonga wakati ayo kwete. Kuchechi ndezvechechi. Alright. Ko kana munhu zvinenge zvataurwawo nemweya ndo zvinongoteerwawo. Alright. Ko kana munhu akanga akabirwa lese ndakabirwa kana mari munobatsira here kuti munhu mari yake idzoke? Ndosaka ndati mukauya kuchechi apa kukereke ndokunoitwa zvizhinji ikoko. Alright. Pamunoona vaita ndakabirwa mari vachinzi mari yangu yakaita yakadzakadza vanhu vanouya kuchechi. Alright. Okay. Nokuti ndikakunyepirai kuti maiona mari kana mumwe maita zvakati hazvibudi zvakanaka. Tinenge tanyepera Mwari, tinenge taendera pamberi paMwari kuti titongere Mwari kuti aiwa zvinoitika zvakati. Titajaja kwete Mwari. Alright. Muona manje. Okay. Because ndine hanzvadzi yangu yakambouya kwamuri ikokoko. Yakambouya kwamuri ichibva kuBulawayo uko. Ndiye akazondipawo namba dzenyu. Okay. Akauya nababa wake na iye anga abirwa baba wake vaita problem yemazino but hapana chakabuda yemazino aingodonha. But hapana chakabuda. Paakazoedza kukufonerayo hapana munhu vanhu vaingoti makutofanira kuuya mubhadhara mari munotori nechikwereti. Handiziva kuti zvinenge zvakafamba sei papa. Anatori nechikwereti? Chii? Handizivi because haiti izvo munhu wachina akapindura akati izvo chero kwadhokta mukaenda hazvisi zvinoita. Saka vanga vari kuti manje saka toita sei because makativimbisa. Zvarini izvozvo? Akauya gore rakapera muna April. Anonzi Vimbai. Rakapera muna April? Atori nemarisiti avo vakatobhadhara. Marisiti?
atipe marisiti kuno kuizvo. Aiwa, marisiti inoziko vakatumira mari neinbox. Mari yachona vakatotiratidza but inoziko anointing oil nemvura yamakavapa zvitoripo. Vakaita sei nazvo? Hapana vaita kuti vakazvishandisa sei? Vakazvishandisa semaudziro amakavaita asi hapana chakabuda. Handi matimi mweya kana wataura tinoti hatingatongeri Mwari. Asi apa mweya unenge wataura saka vanenge vaita suro maanswers. Munoziva zvazvinoita ka? Zvinhu zvese ka, to be honest. Hazvidi zhozho mukati kana kuti kubuda zvese kubata zvese. Kubata memuchitira kuti kudi. Kana uchiti uri kushandisa chauri kushandisa ichocho ka. Make sure shanda naichocho. Handiti maona kutoti imimi apa muri kutaura kuti mamboenda kwakati mamboenda kwakati mune zvamaishandisa handiti ka. Kune zvamunogona kungosiya kana kuti se pakushandisa paipai hazvifaniri kunge zvichisangana. Matimona. Mashandisiro amunofanira kuita imimi munofanira kushandisa ndokusaka muchinza vachitaura kuti hanzi endai munobvisa zvese zviri mumba menyu zvamaishandisa izvozvo. Alright. Ko lese ndashandisa ndisina kumbotsaudzira sezvamataura asi hapana chinobuda zvinofamba sei? Chimboyai kuchechi baba. Muchionawo muri mekani. Alright. Alright. Mubvunzo wandinawo wakanyanya kukura baba ndewekuti mubvunzo wandinawo wakanyanya kukura baba ndewekuti taunganidza mari. Aiwa. Ndosaka kuti zvokuunganidza mari nokuti asi hatizozvigamuchira. Kuunganidza ndokuti muda kuuya ka zvinenge zviri pasi pemwoyo wenyu. Alright. Kuti regai tinomboona kuti kwakati sezvamaitawo kuti regai timbonoitawo pakati regai timbonoitawo pakati. Handimanzana kupa mhinduro yekuti kuedza. Hazviri kuti zvamaudzwa izvi pane chabuda here kana pane hapana chabuda. Handimaona manje. Okay. Makasa ekuti win or lose. Mutambo kuti timu inawina ndeipi kana kuti inoruza ndeipi. Alright. Saka zvekugesera zvamunoita kuita kuti yangu timu inowina chete. Yaruza mozoti but ndichitofunga kuti inowina ndandoona kuti zvinofamba zvakati. Alright. Kosaka chikwesha manga haperi musi umwe chete. Unomuramba muchikwesha usikaperi. Alright. Kuti regai tinomboona kuti kwakati sezvamaitawo kuti regai timbonoitawo pakati regai timbonoitawo pakati. Handimanzana kupa mhinduro yekuti kuedza. Hazviri kuti zvamaudzwa izvi pane chabuda here kana pane hapana chabuda. Handimaona manje. Okay. Makasa ekuti win or lose. Mutambo kuti timu inawina ndeipi kana kuti inoruza ndeipi. Alright. Saka zvekugesera zvamunoita kuita kuti yangu timu inowina chete. Yaruza mozoti but ndichitofunga kuti inowina ndandoona kuti zvinofamba zvakati. Alright. Kosaka chikwesha manga haperi musi umwe chete. Unomuramba muchikwesha usikaperi. Alright, handiri kukunzwa. Saka imimi mubvunzo wangu handinawo ndewekuzoti kana munhu achizinga abhadhara mari zviya auyi adzoka kwamuri kuwaya muchizokata mafoni ake. Api akatwa. Ndakudayirai ndini matone ndakata ndikutaura nemi zvakanaka. Hapana kana kukata tichingonzwisisa ndichipindurana. Aiwa, vamwe venyu vari kukata. Pane mumwe mudzimai akatoita zvekutokata munhu wedu hanzvadzi yedu. Nhasi ndine zuro. Nezuro? Muchitaura naye? Tichitotaura naye. Zvikanzi kudii? Akatoti zviya zvokuti munhu ari kubvunza kuti kosaka kana ndabvisa mari munenge muchizoita sei? Ndikutaura kuti zvokubvisa mari izvo zvokuti mozoita sei? Tangaima musati mabvisa mari dzenyu. Tangaima uya kukereke momboona kuti zvakamira sei. Zvokubvisa mari zoita sei zviri kwamuri imimi. Zvabva kwamuri hatichitoti bvisai mari yakati unzai mari kuno. Aiwa hatifudze munhu kuti unza mari. Zvabva kwamuri mazoronga imimi nemhuri yenyu. Makuda kutumira mari yenyu kana makuda kuuya. Saka imimi musati maita zvese izvozvo uyaiwo kuchechi momboona zvakamira sei. Mombogara murimo muchechi muchiona kuti zviri kufamba sei. Mubvunzo wenyu unopinduruka.
mambondudza mukati ndezvekuedzaedza makasi saka sorry ndokusaka akakukatai mukati nezuro kuti hapana kubvunza kwacho kwamuri kuita ikoko kunetsa kwamunenge muchitoita hatingarambe tiswedera muswero sezuva tichipindura mubvunzo tichiita sei muchidzokera mashure hazibude andimoona alright aiwa muri kutauraona madzokera futi pai kuti moti makudzokera futi chandinongokuudzai kuti uyai kukereke muzozviona kuti zvakamira sei handizivi kuti different yacho yamunenge makazoenda kwamakaenda nekwazvamakaita zvakamira sei andimazoona nokuti isusu totone mamafoni izvezizvika izvezvi foni tirikuti handisi kumbodairika nokuti ndinemi pafoni ndingenda kutokata imi mazuva macho handiona kuti tatora nguva yakadii tichitaura ndinoda kungopedzisa kutaura katobva tobva tozotaurana musha alright muri kutaurawo namukoma Jethro vekujCTV Africa tiri mutorwe nawo ameno izvozvo whatever alright saka hamusikuda kuvadzosera mari yavo here teta vakaramba kushanda vapi vanonzi Vimbaya ndiani vandakuudzai zita ravo vekubulawayo hamusikuda kuvadzosera mari yavo ndezvarini ndezvegore rapera hati gore rapera nhasi tiri munani nhasi baba vangu vabvira kudhara vachikufonerai vatove nemazuva vachikufonerai asi havana kuuya here kuma1on1 vakauya kuma1on1 thats good ka saka mari yamukuta kudzoswa ndeipi yeku1on1 yachona hapana munhu wamwari here hapana munhu wamwari hapana zvakafamba ka ko munogochajirei vanhu mari muchiziva kuti zvenyu makasi anenge ashedzwa takaisa chikwangwani here chekuti tiri kuita tiri kushandira munhu aiwa kana muchiita ma1on1 kana ndiri mutoadvertisa kuti aiwa munhu ega ega anozvipira ega kuuya hatina kumutera kumba kwake hatina kuenda kubulawa just imagine kuti muri kuti bulawai kusaka munodzere vanhu kuti zvinoita takaenda kubulawai here hatipinde door to door chisaka kuti pane vanhu vatinoda kushandisa here kana kuita sei ndosaka chichitaura kuti munhu uya kuchechi kana wakasununguka ndopatiri kubvunza kuti konei muchizochaja mari imi muchiziva kuti zvinhu zvenyu makasi ndinorombo nenyaya yakadaro sorry kana pane vanga akutumani nekutaura zvamukutaura izvozvo munozoona ataura izvozvo ndo zviripo hatichedze munhu kuti uya kwakati kana kutuma munhu kuti torai vanhu kana hatina kana zviko hatina maadvertisement atinoita kuti uyai kuma1on1 kana munotsvaga mega mazoona munotsvaga mega ndimi sekuenda kwamunoita kung'anga ng'anga iuye kwamuri kuti uyai kwaundishandire kushandire unotoenda wega kung'anga ikoko andimoona but kana muchiposta pasocial media thank you so much maita basa just like that vabva vakata foni right saka mangozvinzwira mhuri yeZimbabwe vataura kuti zvinhu zvavo makasi saka kana muchiendako muri kuziva kuti makasi iwin or lose at least now tanzwa kubva kusaidi rekwana Miracle Po. Tatenda tosangana pamapurogiramu anotevera.